message yandoda kukupa panguva dzino ndoda kuidirector mostly kune muchinda uyo anonzi Tagwirei uyu. Maonero andiri kuita inini, Tagwirei ndiye ari kunyanya kubata a lot of things which is happening right now. Why? Because he is the one who managed to loot a lot of billions, and he's protecting a lot of billions on most of these Ganandas, including iye Mnangagwa pachake. Billions ake mazhinji akahodwa naTagwirei right now. But ndikuda kubvunza one thing kuna Tagwirei waona kuti ko Tagwirei why wangotadzawo kutinzwisisa semunhu anozivawo kuti kuna Mwari? Why can't you just go to Mnangagwa and tell him kuti no, you know what, let's try to resolve these issues zvine kaupisi mukati, because kwatari kuenda right now it's not going to be normal as usual. Maonera ndiri kuita kwatari kuenda, something major is going to happen. Dai uri mumwe munhu Tagwirei waienda kuna Mnangagwa wotaurira Mnangagwa kuti you know what, inini semunhu wechechi ndaona tiri kukwanisa kuita resolve these issues peacefully so that vana veZimbabwe vanokwanisa kugara zviri normal. I'm telling you, as long as Tagwirei is willing to go and tell these people to stop all these nonsenses, I'm telling you, they can do it. Why? Because Tagwirei is the one who is owning most of the banking sectors in Zimbabwe. He is the one who is supplying most of these monies, most of these dirty monies. Vanhu vazhinji vari kutumwa kundoita all these dirty works, vanhu vazhinji vari kutumwa pa social media, vanhu vazhinji vari kutumwa all these varakashis, vanhu vazhinji vari kutumwa kudistributira motikari kuita say everything. It's all coming from one person. It's all coming from Tagwirei. So why can't Tagwirei semunhu anoclaima kuti ndewe Seventh Day Adventist anoreva kuti Mwari wake haasi kukwanisawo kumuvhizitira right now, kumutaurira kuti no, stop what you are doing right now because it's not of God. Mhuri yeZimbabwe, nhasi is day 2 yestay away. Ndiri kukumbirisa kuti munyatso kumbonditeereresawo vana baba, vana mai, vakomana nevasikana. Nyaya iyi haisi kuitirwa mhuri yekwageza. Nyaya iyi haisi kuitirwa kuti vageza vakatadza kuwirirana nevamwe vavo mubato reZANU-PF. Nyaya iyi iri kuitirwa iwe neni. Iwe mwana weZimbabwe, neni ndiri mwana weZimbabwe. Nyaya iyi iri kuitirwa upenyu hwedu. Iri kuitirwa for the future generation. Saka ngatimboedzaiwo kuteerera, nekuti hakuna munhu aikwanisa kutiudza chokwadi chiri kutaurwa navageza. Dai pasina vageza hakuna mumwezve aizokwanisa kubuda achitaura chokwadi ichi. VaMugabe vakabuda, vakabviswa pachigaro nechisimba, asi chokwadi chakadai hachinombofira chakabuda. Nhasi uno chokwadi chabuda chinorwadza. Chiri kurwadza chokuti munhu wese, chero kamwana kacheche kanototi kudya poriji risina sauti inhau yanhingi nanhingi. Isi tosekerera zvinhu zvakadaro, totadza kumboteerera pamazuva ari kutaurwa iwayaya. Veduwei, hamuoni kuti tiri kuzviomesera tega? Zvakafanana nekuchererwa tsime remvura. Imi maimbofamba makilometers rwendo kumukira usiku muchienda kunochera mugomo umwe chete wemvura, nekuti kwamainai muchiwanira mvura ikoko ndo panocherwa nemunhu wese. Pochiwana munhu auitirai nyasha dzekukudhirirai borehole padhuze paunofamba 500 meters
kungomuka mumba nekufamba kuenda unochera mvura wodzoka wakutoita basa rako. Asi wotizve munhu iyeye ngaandiunzire madhiramu emvura andiisire padhoo. Akuisira padhoo uchiti ngaachindicherera kapu mudhiramu mumandi, ndo mufananidzo wandingangupi. Zvakafanana nezviri kutaurwa nababa Geza kuti maisirwa mavakirwa magirosari kunzi magirosa aya maakuda futi zvekuti mari kana kuti ndiri kuda kuti mundipe mari yekuti ndichinotenga chikafu mumagirosa imo. Vanhu hatifungei kugara mumba for 2 weeks pamazuva akataurwa nababa Geza. 2 weeks dzakatowandisa. Vanhu dai maiteerera kunzi garai kudzimba. 2 weeks dzakawandisa. Dzamuri kufungira imimi 2 weeks dzakawandisa. Inga muCovid takararama 1. Takararama 1 muCovid. 2 weeks dzakawandisa. Munhu anenge atotora action kudhara. Imboteerera iwo. Muri kuda kuti mapa mukanzi garai mudzimba, garai mudzimba, vamwe vanhu vane mabodyguard ane pfuti. Muda kutenda maona saThomas here mota ichiuya yakakunanga kana kuti pfuti dzichirira murimo mutauni imo. Ndo zvamuri kuda. Mangotadza kungoteerera 2 minutes idzodzi. Vanhu musadaro. Vanhu ngatibatanei tiite uhumwe. Ngatibatanei. Zvinhu zvinoreruka. Manje imimi moti kana muri kuudzwa izvi, imimi muri kuita zvenyu, muri kudhonzera nekuku. Imi muri kuudzwa izvi, imi muri kudhonzera neuku. Vanhu hatishandisei pfungwa. Zvikuru sei kunesu vanhu vakuru vacho. Because tine vana vari kutiteera, tine tucheche tunokambaira, tine varwere vari muzvipatara. Vanenge vakatarisira isu. Saka isusu tikasateerera zviri kutaurwa nemunhu ari kuziya pari kubva huchi. Imongoda kumhanyira kumazana kuti regai tiende tinodya mazana. Iko kune munhu ari kuti wedu wehuchi huripo apa, mirai makadai tidai. Garai makadai tidai kuti tiwane huchi. Imobva madaiwa nekuti tajaira mazana. Wedu wemusadaro. Hatimboteererai. Pakuda uhumwe. Imwe information iri kufamba. Information yakufambiswa nevarakashi. Inosvibisa moyo. But munhu mirai hatimirei navageza. Timboona pavari kutipa mazuva 2 3 acho, timboona pavari kuti garai kudzimba, timboona. Mungoti havazivi kuti vanhu vari kufa nenzara. Mungoti havasi kuzviziva. Pakauya Covid kwaisazikanwa kunzi vanhu vanofa nenzara. Maisaita mabasa emaoko. Asi makateerera wani. Chiri kukutadzisai kuteerera ipapa chii? Vanhu imboitaiwo zvinhu zvine musoro. Timboisa musoro pamwe chete, zvinhu zvimboendeka. Tione kuti muna May, April, May, June, July uko zvichabuda sei. Tinotaka kusvika pakati pegore. Otherwise by end of the year zvinhu zvine zvanaka. But zvinonaka sei ko musiri kuda kuteerera. Imboteereraiwo vanhu veZimbabwe. Panguva ino imboteerera iwo. Vedu we.